Right guys, iyi ndo the end of Zviriko. Hatisizoti ichange iri episode 1 but ndo the end of it. Zviriko yaperera panapa. Tiri kutobva paseti izvezvi. Tina Bati, German namaiti. So guys, ndo kupera kwayo. Tinotenda nesupport yenyu. But pane mubvunzo watinoda kumbobvunzana ka. Imwe yacho mubvunzo yacho pamwe mune muchitomboshaura kuti zvinge zvimbofamba sei. Aibati, role yenyama yamuchitamba izvezvi. Makaitorawo sei? Maifila sei muchitamba role yaBabati? Babati vaiunza girlfriend mumba mune mukadzi wawo wekudhara. Ndingati udiko. Inyaya yekuti patinoita pape tichita different characters ka. Saka it was a new experience. Yekuti we different characters sanamboita. Saka I just enjoyed it. You enjoyed it. This is a new experience. Asi mungade kuudza kuti vanhu kuti chipa ngwangwana vanogona kuzovhura hombeka kuita semi kuda kuzotounza girlfriend mumba. Mungati chipa musoro pacho. Aiwa, this is right. This is what kurudzire kuti zvinhu zvakadaro. Ndosaka yakanzi edutainment. Ifena kwatata page racho yakanzi Michelle's edutainment. Kura kuti content yamuri kugadzira mimi yatikuita ine dzidziso. Sakura kuti zvinhu atikuita zvisati zvakanaka. Ending yacho inozoratidza kuti munakata chakaipa tinongoita tinongomupfukira. Thank you so much Bati. Saka Bati vatira kuti role yaivatapirira zvekare. Vachida pamagames avo vamwe vachizoti Bati vari kunyanya kuti vamaiti inye asi hey pakaipa. Ngatimbobvunza German kuti from the last one yamakaona yainzi chizvi. And the caregiver. Oh, the caregiver. Ona ndikakanganwa caregiver. Abori caregiver. Baba ndi caregiver. Yatakabva last yange ri the caregiver nditika. German munongoziya role yavaiplay aka. German vanga vari tsotsa pa vazopinda vari saint pa Zviriko. Saka kuti tingoziya kuti vari kufila sei from first yamagame kuzoiva vachipinda kuti vari hanzvadzi yangu. Apa ndakambova pake. Vano role yamatamba iyi mamchi munoionawo sei? Maitambira sei, maifila sei pamamuchiplay? I guess ndingatoti ndatonakidzwa because sometimes kuzongoramba uchiita chinhu wani kunozoboa. But kana uchitombopiwawo imwe role yekuti umboita chimwe chinhu ka. Kwatiri sema-actors chinhu chinototinakidza. Because tichita kunge takutransforma nasi umboita kunge mumwe munhu. Yes. Saka inini hangu all I can say is I'm enjoying this. Mungati kudii pane kubva pana the caregiver. Anditi kamakauya muchikonzeresa mbame vanhu muchigara imomo muri boyfriend. Mungati kudii kune vamwe vanhu vanogona kuda kutoti German role model wangu. I want to be like German, you know, when I grow up. Ndoda kuzoitawo izvozvo zvekupinda mbame varidzi. Mungati kudii kune munhu yeye kana kuti mufana yeye anenge achita zvakanyanya zvinoitwa naGerman zvekutombopindira imomo muhasha imomo mumbame muridzi. Alright. I guess message yatichida kunyatsopa kuvanhu anditi. Inini hangu ndakaplaya role yakadaro kuti ndaipinda ndichitodaro zvimwe nguva munhu anogona kuinspire nini. Achiona pamwe zvinhu zvachona zvichibuda sekunge zvinonakidza. But in reality inofunga kana kune vakaiona makazoona zvakaitika kwandiri. Ndakazosvika pakubatwa ndakutorealize ende munhu akazosvika pakuta sei pakutozonwa mushonga munhu akatozofa. Saka in short I'm trying to say kuti zvinhu zvatichiita izvi nyaya ihombe iri padzidziso yatoda kupa vanhu. Alisipa kuti zviite. Toda kuticha vanhu kuti ukaita ichi chinoguma apa. Maitida kuti ndibvunze kuti mamuchinzwa sei nerole yamamuchiplay yamamuchitambisa vanhu nongonya. Tiita urombwa uroyi zvese mamuchiita ipapa nekuda kwemurume. Role mamuchifila sei, mamuchinzwa kuifarira here, yange ichikunakidza here kuplay kana kuti? Yes, for me hangu yanga ichindinakidza but hatizvikurudzire because zvafane kushandisa mushonga. Murume hanga akude because of mushonga plus kusageza please guys. Vakadzi ngatigezei kuti tidiwe bose vamwe takatorambirwa kusageza ikoko. So murume anda munhu anogeza ende ari pachokwadi zvafane pese maingozvonera kuti kuchena too much tokative ndaitaura. Saka murume anda munhu akadzikama. I think ndozvatofana kuita sevakadzi, kudzikama, matauriro, kugeza, kuremekedza murume. So kurova kuti unhu wamamuchiita apa usiriwo unhu wenyu mureal life? Aiwa, usiriwo unhu wangu. Guys, nditori munhu boha, ndinambochenama. Alright, because pane munhu akabvunzwa kunzi naimaiti zvinhu zvavanoita zvezve ndo zvavari here mureal life. Saka ndati muzvipindirire mega kuti ndizvo here.
aiwa inangu handisitori munhu anodaro, handinombochena handiri munhu bo. Muri munhu akazvinakira. Aiwa ndiri munhu akazvinakira. Munhu anozvigezera. Munhu anogeza, as you can see kuti kana podi ndatopoda. Nice one. So maiti vanhu vakatanga kuonai pazviriko. Mungave neshuwiro here kuti murambe muchionekwa nemafanzi edu pane mamwe maepisodes achauya? Yazveshuwa toramba tichionekwa tintinemi kusvika rini, I think kusvika ndachembera. Nice one. Asi Germany uyai mugare pasi. Germany vari kumhanya guys. Germany vanoita futi zvemagitare kasaka vane show yakavamirira. Apa taswira tiinavo panapa pakaipa. So Germany mongoonekawo vanhu. Yes, aiwa guys, toda kungokutendai zvikuru guys. Kubvawo pandakatanga kuuyawo kuzoactawo ndiri kuno kuna Mishawo. Handiri kuona kuti maresponse enyu ari kundinakidza, macomments amune muchikanda nezvimwe zvinhu zvamune muchibvunza. Thank you very much guys, and tingokumbirawo kuti murambe muchingotionawo zvatinenge tichingoitawo, tichibura muchingosharewo pamawo enyu ipapo, muchisendera vamwe mainbox ka kuti zvitenderere ka tinakirwe takawanda. Kaka. So guys, kune vanoda kufollowa Germany vane page ravo rinonzi Jeiwata. Iro zita ravo rakazvipare kunzi Jeiwata. Isinoda kuvaledza kuti Watson Junior Titsoma. Because mwana wa the late. And saka mwana wa legend afanira kuchinja zita remadumere. So guys, munovafollowa pane page rinonzi Jeiwata Germany. Yes, pa Facebook Jeiwata, pa YouTube it's Jeiwata Official. Jeiwata Official, yes, on YouTube. For X it's also Jeiwata. On Instagram it's also Jeiwata. So guys, munongobaya muchingovatera vanhu venyu vamunofarira. Ozoti babati ndo vakabata kamera kumashure. Babati tino. Baba. One zvakaita muruma dzinoitira zvamakaita zvanirimo. Jeiwata ari kutopedzisa kudya apo. Muramboita muchimbotikandirawo kamari dzemalanchi. So vanoda kufollowa bati. Munovabatira page ravo rakanzi Lumen Baiwa Productions. Muvafollowa ipapo kuYouTube pakavanzi Lumen Baiwa Productions kuYouTube. So guys, notenda zvikuru nekufollowa pamakaita maepisodes ese pazviriko guys. Rambai makadaro, rambai muchingosubscribe muchidaro muchiramba muripo. The guys, chekubikire zvimwe zvinotevera. Thank you.